I'm sorry. Abantu bayilase wale wanasikana wasuru wana kuma na wasuru. Sawa kazi uyai mpaka muri pombe. Sawa nasa wayoka kwane. Wakangotika watinopiwa nguwa. Tikati akupa ingwe uchiende mugari newana. Muzwe chemo zwana mubatsiriki. Makazogara here dare. Dare ragarwa dare. Wamwe wakabvuma, wamwe wakaramba. Saka achazivi kuti totangira papi. Isu chetawo tokumbira ngechoti tivheneke. Wamwe wakabvuma, wamwe wakaramba chii, wamwe wakabvuma chii. Kuti ngatizame kutsvaga kuti chichi ngatiite kuti tibatsirikane. Wakaramba ndiani? Kuti ndichataura hangu vanotaura. Aiwa zvinhu. Pana umwe anogona kunditaurira ini. Ndiani mukoma? Ini ndeizwa Alec Nyazi. Takazogarana nababa vari 3. Vangu baba wakabvuma, bamweni wakabvuma. Then bamukuru avo wakati kuti titsvage munhu anotibatsira zvinonetsa nekuti munogona kunditema. Asi ngatiendedi kwamambo, mambo atipe munhu anotibatsira. Asi munogona kunditema? Kumutemerei? Handizivi. Ndo mhinduro yawakatipa. Nana mama wavo. Ndizvo here bambo? Uyanga aripo, uyanga aripo. Hongu changamiri. Marambiri andakaita mambo mutasa ndekuti nyaya yakanga yauya kuno. Saka pamakatiti endai munogare kumba nevana muchiwirirana. Takabva tagara pasi vakati zvinhu zvazadai zvanga zvadii kuti isusu titsvage wedu watinobatsira. Ndikati inini kwete, nyaya yakwamambo hatikwanisi kutsvaga wedu unotibatsira isusu nyaya yako. Ndipo ndakaramba ipapo. It's okay. Saka zvamakuita maufana kubatsirwa kuno. Endai pane mukomana nawo. Akupe zuva rekuti unosangana nemireni. Ayo, uyu mukomana akagara Everson. Iyeyo akupe zuva, akubate zvanoita kutaura zuva rekuti unosangana musi wakati. Nemunhu anokubatsira. Inini ndinonzi Peter Nyazi. Peter Nyazi. Yes, baba. Pamusori kutaura kuti akatipa zuva kuti takuzodzoka kubatsirirwa kunoerana tauni. Kana mwato auye kumba kwenyu anotoya kumba. Saka nemaitira makada kuti chinhu chemhuri anouya kumba kwenyu. Good. Ngekuti transport iri kutinetsa mari. Besides transport pane zvomakacherera mumadhoo zvinofanira kubatwa. Aiwa. Right. Endai henyu next.